pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kutarisa nhaurwa yekuridzirwa nekuturuka kwemudzimu. Kazhinji tinonzwa vanhu vachiti ndakaridzirwa asi mudzimu wangu hauna kubuda, vamwe voti ndakaridzirwa mudzimu wangu wakabuda, vamwe voti kuti mudzimu wangu ubude pakaita basa, ndakafamba kwemakore nemakore ndichiridzirwa asi mudzimu uchitadza kubuda ukazobuda hawo. Kuturuka kwemudzimu, kuridzirwa nekuturuka kwemudzimu. Ngatitaurei kana kuti ngatitangei tichiti kuti mudzimu uturuke haungoturuki nje, nokuti tinonzwa nhaurwa dzakawanda. Dzimwe unozongonyara kuudza munhu kuti izvi zvaunenge uda kutaura muzukuru handisati ndambosanganidzana nazvo, handifungi kuti zvingava zvinoitika. Nekuti panoturuka mudzimu, regai titaure kuti panobuda mudzimu, kunyanya zvinobuda pekutanga, hachisi chikamu chinenge chiri nyore. Pane zvinhu zviviri zvandikati zvakanyanya kukosha pakuti mudzimu unge uchituruka. Ndaita zvirongwa zvapfuura zvese ndichizama kuti tione chivanhu chedu tichita iya inonzi holistic approach kuchivanhu. Tisangoona sekuti kana tichiita chivanhu inhaurwa yezvinhu zvatiri kuita isu vari pano pasi chete, asi kuti tine zvikamu zvinenge zvichiitwa nevanhu vari pano pasi, kune zvikamu zvinenge zvichiitwa kumatare ari kumatenga. Saka tine matare ari kumatenga, tigoitawo zvekare matare anenge ari pano pasi. Saka ngatione kuti pakuzoturuka kwemudzimu zvinhu zvacho kati matare aya anofambisa basa iri sei. Ngatitangei nekuti mudzimu uturuke, chekutanga chingava chakanyanya kukosha ndechekuti dare rekumusoro, kati matare ekumusoro anofanirwa kuve agara atenderana, kuti mudzimu wavanodaidza kunzi mutumwa akuturuka akuzoenda kunotanga basa pasi. Nekuti basa guru rinenge richiitwa nemudzimu, kana mudzimu uchibva kumatenga unenge uchitora nhaurwa dzinenge dziri kumatenga uchiuya nenhaurwa idzodzo pano pasi, uchitorawo dzimwe nhaurwa dzinenge dzachemwa nevazukuru mukati mematare kana mudzimu waturuka kana kuti wabuda, uchitora nhaurwa idzodzo wodzokera nenhaurwa idzodzo kumatare ari kumatenga. Asi panobuda mudzimu haubudi uchitaura kuti wakamiririra, kati kune mamwe makurukota, kati kune mamwe matare ari pamusoro pawo, unouya wakamirira dare rawo, unouya wakakwana. Saka tiri kuti mudzimu unoturuka nguva yakwana, matare agara abvumirana kuti yava nguva yokuti mutumwa achituruka achienda kumatare ari pasi, achinosangana, achinotaura nhaurwa dziri kubva kumatare ari kumusoro, mutumwa uchinotaura nevanenge vari pasi, vazukuru. Nokuti vazukuru vanenge vakamirira kunzwa kuti vana sekuru vari kuti chii panhaurwa dzinenge dzakasiyana-siyana dzemumusha nezvinenge zvida kubatwa mukati mematare mamwe anenge akasiyana-siyana. Saka ndo chinhu chokutanga. Ipapa patiri kutaura pane zvinhu zvakawanda zvatingati zvinopinda mudariro kuti matare ekumusoro azoti nguva yakwana. Vanotarisawo, matare anotarisawo kuti munhu kana kuti mugarwi ava munhu abva zera here, anozokwanisa kubata mabasa emutumwa, kati emudzimu, kati evadzimu. Hazvigoni kuti pwere isati yakuziva zvairi kuita, matare ari kumusoro agare ati mudzimu ngauchituruka. Vanomirirawo kutiwo mugarwi ange ari munhu abva zera. Chero mudzimu ukanetsa munhu achiri mudiki, asi zvirevi kuti tava kuti mudzimu wava kuda kubuda, asi unenge uchingotaridza kuti kunyanya paunenge wakutanga kunogara paya, mwana kana achiri mudiki anomboita matambudziko, asi kunge kuchingova kungotaridza kwokuti mudzimu wakugara, kati mudzimu wagara, asi hazviri kuti wakuda kubuda. Saka ndangoti ningobata zvinhu zvacho kuti
panotariswa zvakawanda nematare ari kumusoro kudenga. Munhu abva zera here, kana vakanga vakasarudza munhu achiri mwana mudiki, achiri kufamba here nenzira yavanenge vachitarisira kuti mugarwi afambe nayo. Saka ndangoti zvakawanda zvinotariswa nematare ari kumusoro kudenga. Ndo chokutanga chatingataura pamusoro pacho kuti mudzimu uturuke, zvinobva kumatare ari kumusoro kudenga. Tobva ipapo tozotiwo matare ari pano pasi panana sahwira vanofanirwa kuve vasakura nzira yachena. Ndo panotaurwa nhaurwa yechenura. Kana tichitaura nhaurwa yechenura, tiri kuti pasakurwa nzira here, nzira yachena here, zvokuti kana mudzimu wakuturuka unofamba munzira yakachena, haunosangani nezvakawanda wanda zvingaita kuti mudzimu usabuda uchitaura. Haunosangana dzimwe mweya nedzimwe mhepo dzakaipa dzinenge dziri pamugarwi dzingakanganisa kubata basa kwemudzimu unenge uchituruka. Saka tiri kuti matare ari kumusoro kudenga pane pavo pavanopinda vana sekuru ivavo. Tozouyayo isu tiri pasi tine pedu patinobata. Matare ari kumusoro kudenga nematare ari pasi anofanirwa kuyanana. Nguva inofanirwa kuve yakwana, matare kumusoro agara kuti nguva yakwana. Matare ari pasi anofanirwa kuve agadzirisa nzira yachena. Kana zvinhu izvozvo zvikafamba negwara rakanaka, mudzimu ukaridzirwa unoturuka. Asi chero tikagadzira nzira, matare ari kumusoro achiti nguva haisati yakwana, ndipo patinoona kuti kubuda kwemudzimu kunotora nguva yakareba, zvekuti pamwe tingasvika pakuti vanasahwira vari kukonewa matare avo. Asi iri nhaurwa yekuti matare ari kumusoro kudenga haasati agara akaona, chero akagara haasi kuona zvakakodzera kuti vange vane mutumwa, kuti mutumwa ange achituruka achinobuda achinotanga basa. Chikuru ndechekuti mudzimu unenge uchiuya unenge une basa raunenge wakapiwa. Takazvitaura muzvirongwa zvapfuura. Saka tingaona sei kuti apa ndisahwira akonewa kana kuti apa nguva haisati yakwana? Kana nguva isati yakwana, munhu achiridzirwa, kazhinji munhu anogona kungozunza kana kungoita sekungogwina. Zvinotaridza zvega kuti mudzimu muripo, asi uri kuti nguva haisati yakwana. Ndo kazhinji munhu anogona kungogwina, anogona kungozunza, kana hautobudi zvachose. Izvozvo zvinongotaridza kuti kana pane zvinenge zvaitwa, kana uchigwina kazhinji kana kuzunza, pamwe pane zvinenge zvinoti panoridzirwa. Chakakosha haisi nhaurwa yekungoridzirwa chete, chakakosha pane nhaurwa yokupira inotanga kuitwa. Vanasekuru vachiudzwa, vanhu vachichemawo, pozosvika pakuridzirwa. Saka vanogona kutaridza kuti tatambira doro ramabika asi nguva haisati yakwana. Munhu anogona kungogwina kana kuzunza, zvinokwanisa kuitika. Kana kuti hautobudiwo, hautobviri wapa chimwe tingati chiratidzo, sign, kuti pane zviri kuda kuitika. Kazhinji kana pakadaro inhaurwa yokuti nguva haisati yakwana. Asi tiri kutaura nguva inenge isati yakwana, sahwira abata basa rake nemazvo. Nokuti pamwe sahwira anogona kusabatawo basa rake nemazvo asi nguva ichinge yakwana. Kana sahwira akatadza kubata basa rake, asiya dzimwe mweya dzinonetsa, asi mudzimu wauya, asi asiya dzimwe mweya dzinonetsa, tikaona kazhinji mudzimu uchinzi wasvika asi wakutadza kutaura, mudzimu wasvika wakuita sechimumumu, kazhinji sahwira anenge asina kubata basa rake zvakanaka. Ndiko kazhinji kacho sahwira anenge asina kubata basa rake zvakanaka. Asi munhu unozvinzwa kuti pano pane zvanga zvoda kuitika asi hazvina kuitika, kana isiri nhau yasahwira, iri nhau yenguva, iwe uri kuridzirwa, unozvinzwa kuti pane pavanosvika asi
hazvina kuzoitika, inenge iri nhau yenguva inenge iripo. Toitawo imwe nhau, nguva inogona kukwana asi vanhu vasati vagadzirira kuti mudzimu unge uchisvika, vasati vakura nekusakura nzira. Chii chinowanzoitika kana matare akagara akati nguva yakwana asi vari pasi havasati vagadzirisa, havasati vakura nzira, havasati vasakura nzira kuti mudzimu ufambe uchituruka zvakanaka? Chii chinowanzoitika? Chinowanzoitika ipapo ndechekuti mugarwi unorwara, ndipo panonzi ari kurwadziwa nemudzimu. Kana mugarwi achinge achirwadziwa nemudzimu, zvinenge zvichitaridza kuti nguva yekuti mudzimu uturuke inenge yakwana, asi vanhu vari pasi havasati vanyatsogadzirisa matare avo kuti mudzimu uturuke. Kazhinji pakadaro munhu unorwadziwa nemudzimu. Vanasagwira vanobva vaziva kuti uyu mudzimu uri kurwadza uyu, nguva yakwana kuti mudzimu uchituruka, asi vanhu vanga vasina kugadzirira kuti mudzimu uturuke, mudzimu unobva warwadza. Inenge ichitova chiratidzo chokuti nguva inenge yakwana, munenge makumashure kwenguva. Saka vanhu vanototanga kumhanyidzana kugadzirisa kuti murapwa uyu awane kupora. Ipapo ndipo patinoda kumbotaura, nokuti ndakataura nezvemurume anonzi Karl Mock. Karl Mock akasangana nemumwe akanga achirwadzwa nemudzimu, akazviona. Asi kune dambudziko, regai ndimbotaura kune vanhu vari kutevera zvinyorwa zvaKarl Mock. Vamwe vari kusvika vachinorwadziwa nemanyorero anoita Karl Mock, nokuti anonyora achishora, anonyora achitaura kuti zvinhu izvi zvinhu zvokubira vamwe chete. Saka kana uchipinda muzvinyorwa zvaKarl Mock, unofanira kupinda uri munhu ari very open minded. Usangopinda ungowira. Unofanira kupinda une ruzivo rwako kuti unyatsoziva kuti apa zvaaishora izvi, asi chii chakanga chiri kuitika, nokuti zvizhinji anenge achitsoropodza zvaaiona. Saka kune vamwe vakazodzoka kuti zvinyorwa zvakaoma kusekuru zviya, ndo manyororo aiita, akanga ari murungu. Asi zvinotitaridza mafambiro aiita zvinhu panguva iyoyo. Saka ndati akasangana nemumwe murwere akanga achirwadziwa nemudzimu, anotanga kunyora achitsoropodza kuti n'anga idzi dzinobira vanhu, dzinoti mudzimu unorwadza, asi pamwe kuti munhu anenge azvimbirwa, matumbu atadza kugaya zvakanaka, munhu orwara, vanokanda akata zvodini. Asi anozoenda mberi achitsanangura marapirwo akaitwa munhu iyeye. Ndipo pakatikoshera ipapo paanotsanangura. Saka regai tibve tapinda mutsanangudzo yaanopa munhu arwara achirwadziwa nemudzimu, iye ozopa tsananguro yemarapirwo akaitwa munhu iyeye. Anonyora achiti, the patient has to drink an infusion of some root or the other, and the relations of the family have to dance to the sounding and beating of drums in his heart for several nights. Ipapo pakatikoshera ipapo achitsanangura murwere uyu kuti the patient has to drink an infusion of some roots or other. Pane zvaanenge achitopiwa achimwa munhu anenge arwadzwa nemudzimu, pane mishonga yaanenge achipiwa achimwa. Asi ozoenda mberi oti the relations of the patient, hama dzemurwere uyu, they have to dance to the sounding and beating of the drums. Vanotamba ngoma, panenge pachiridzwa ngoma, vachitamba ngoma for several nights. Vanhu vakatora usiku kwete humwe chete, asi he said several nights. Ameno it was several nights, one after the other, or aingoti nguva yakareba zvichitwa apo neapo neapo. Asi ngatingobata kuti
for several nights. Hazvina kungoitika ipapo kuti munhu atorwadziwa nemudzimu, vatoenda kun'anga, votonzi chibika idoro, vatobika doro, votoridzirwa, mudzimu utobuda. Tiri kuda kubisa kapfungwa kari mukati mevamwe kekuti mudzimu unongoridzirwa ipapo kamwe chete wobva wabuda. Apa kaoma makare atiri kuona iwayo ari kuti several nights vanhu vachiridza ngoma vachitamba kusvika mudzimu wazonobuda. Saka ngatizivei kuti process iyi, danho iri harisi nyore. Unogona kuridzirwa nhasi mudzimu ukasabuda, asi kana zvinhu zvichinge zvabatwa zvakanaka, unouya futi gore rinouya woridzirwa kusvika mudzimu wabuda. Tichitarisa zvatakati tichitarisa kuti matare azotenda uyewo Sahwira abata basa zvakanaka here. Iwe ndiwe unofanira kuona kuti Sahwira anenge abata, unofanira kunzwa chero uchibva kunoridzirwa mudzimu usina kubuda, hope dzinofanira kutaura kuti zvinhu zviri mugwara. Pamwe unoda kuti urota uchinaiwa nemvura, kungoudzwa kuti hongu havana kuturuka, asi zvinhu zviri mugwara. Pamwe unoda kuti urota uchitsika mvura, uchiyambuka rwizi uchitsika mvura, unenge uchingoudzwa kuti zvinhu zviri mugwara. Tine vanhu vanoudza vazukuru kuti hapanodiwa bira kuti mudzimu ugobuda, tofanira kuridza ngoma, muzukuru otengeswa zvinotengeswa, hongu pabira pane zvinonzi unofanira kutenga. Asi chikuru, munhu Sahwira akaridzira mudzimu ukabuda, anopuwa muripo, mudzimu wabuda. Asi zviripo zvekuti iwe hauna pekunoridzirwa, wakumbira paSahwira, mobva makumbira zveSahwira kuti atungamirire doro iroro, miripo inobuda iyoyo. Asi zvekunzi mudzimu ubude, zvinobviswa mudzimu wabuda. Ndochivanhu chiripo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti hapasi pese panoridzirwa mudzimu uchibva wabuda. Asi kana mudzimu pamwe munhu aitwawo chenura, aitawo nguva, pamwe matare azogara, atiwo nguva yakwana, unogona kungoya uchiridzirwa mudzimu uchibva waturuka, uchibva wabuda. Tinonzwa nhau dzakawanda, vamwe zvichinzi mudzimu wakabuda muchechi. Kuti yowe, mudzimu chaiwo here iwoyo. Unonzi magitari achirohwa mukati mechechi, shoko richiparidzwa mukati mechechi, muchiitwa zvekwamwari, mudzimu muna uchibuda. Matare ekumatenga otogara pari kuridzwa magitari muchechi kuti mudzimu nekuti pega panenge pachinobuda mudzimu, chero tichibika doro paya, tiri kuunganidza dare rekumatenga, hariunganidzwi nemagitari emuchechi. Ini regai ndimbotaura pachangu, chero ndikabatwa musoro, chero pakaimbwa, chero pakaiswa bhaibheri, mudzimu wangu haufi wakabuda muchechi. Mudzimu uri disciplined zvisingaiti. Chero makamboona vanhu vaya vanoprofita nemudzimu vaya, nokuti vachibva vanoprofita nemudzimu, hamumuoni mudzimu uchibuda ipapo panenge achiprofita. Une discipline isingaiti. Saka zvimwe zvatinoudzwa, unobva wangoona kuti kana kuti zvatinoona, nokuti vazhinji muri kuona zvinhu mumasaisai, pamasocial media, papi nepapi, zvizhinji zvamuri kuona madhirama. Ipapo ndoda kudzokorora, zvizhinji zvamuri kuona zvinhu zvokungofadza meso. Zama kuzviita zvinenge zvichiitwa izvozvo. Zvawakaona mumwe achiita, iwo mboti ndingasvika ndimbozvitawo, nokuti uyu ndakamuona pasocial media, kana ndakamuona pachannel yavamakoni, vamakoni vachidai, munhu achibva abudirwa nemudzimu zvidini. Idhirama. Unosvika iwe zvigotadza. Ndipo panobva waziva kuti riya riri kuitwa rese riya idhirama. Saka vanhu vazhinji, ndosaka inoti kuzama kupa zvirongwa kuti musatora madhirama aya mugoti ndezvechokwadi zviri kuitika, nokuti madhirama awanda pasocial media, madhirama awanda, nokuti mukaona
chirongwa chine drama chinogona kuwana maviews 276,000. Chirongwa chine dzidziso chogona kuwana 500 views. Vanhu vanofarira kungonyevenutsa pfungwa, vanofarira madrama. Saka ngatipei mutsauko uripo padhirama nechivanhu chedu, maitikiro achinoita kuti chinoitika sei, maitikiro acho chaiwo chaiwo. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makomo, umqambisi the African teacher. Ndatenda.